Ndakamuregerera. Wabva muregerera. Eh, kuti unourayisa. Unourayisa. Okay. Saka utoita zvikora kana wana usipo utozvadakarira. Ngesha. Namba ndedzani? Namba. Ndedzake. Namba dzamudhara. Namba dzamudhara. Saka pachimoko changa chakuita sei manje? Ah, bana, chimoko chakuteerera. Chakuteerera. Oh, for the first time wambochibata chiita sei? Wambozo chakuita musikanzi kwama. Sasa ah ndakakumonere kubhawa. Ibhawa ripi manje? Bhawa rematu. Kwamatuta. Atori mubhawa ne someone someone someone. Ah, ndakamutora. But manje ndada kutry kumuregedzesa. Saka varegera. Kumana akakumbira rege. Akatokumbira rege. Ah. Totoona here. Watokumbira regera. Akatokumbira rege. Ah. Kana ndasiyana nazvo china na chimoko chiri chenyu ndasiya. Okay. Sei makuti changu chakilini chimoko. Ah, nditumaona. Iye akaonekwa ari imomo imhosva yake. Okay. Mhosva inenge iri yake. Okay. Mhosva inenge yayake. Yanga yake vese. Uyo anogona kurambwa murume because ina very respect. Saka vanenge vamuonekwa nani? Ndikamubata. Ukamubata ari kubhawa ikoko chato chake. Chato chake. Okay. Still saka kawanda. Chimoko cha trust with cha Ah, ah. Uyo uyu uyo uyo ndotokuramba. Hauite. Saka imati chimoko chekubhadhara chiite changu chidi kuchibhadharira shelter. Okay. Saka unobhadhara mari imai pamwedzi. 120 pamwedzi. Kuchikafu. Chikafu. Chitomo tikati 200. Two wire. Almost 2 wire. Saka muna mwana mese. Tingoita zve Pema zvenyu. Zvisati makuda mwana. Aiwa, mwana nemastatus angu aya futi zvinenge zvichiclasha. Okay. Because anenge achitya kuita zai because iye negative. Okay. Saka zvinenge Zoclash. Saka mukuru wawaya here? pane tepu dzatokupfeka. Tepu dzatokupfeka. Okay. But zvakasiyana ipa tichingorambeka musapfeke because mumbopfeka musingapfeke. Aiwaya. Saka kana mangopinda waya isipo. Waya waya. Asi kujamba cha status yako uda kupinda waya. Ah, iyewo munhu anenge achidawo munhu. Munhu anenge achidawo Okay. munhu nemari kuda kurarama. Saka angabva azokuti anzi angandisiye ndakadaro. Eh, anguti akoma ako status. Vazodozopindira pakadaro nofira ma. Handiti ukapindira pakadaro wakutopinda zvisiri zvako. Okay. Deserve kuraiwa. Okay. Saka chimoko makunaso trusta. Trust yapo because kana nana mai wake vese vanondiziva. Okay. Vanondiziva. Pana asingandizivi. Kuti mudhara dadza ti. Varipo. Varipo. Saka pakapedza kushona rini? Ah, ndomuona each and every day. Every day is a sexy day. Every day is a sexy day. Every day is a sexy day. Every day ndotobvisa bhurugwa chete. Each and every day. Every day is a sexy day. Yeah. Ah, ah. Yeah, every day is a sexy day. Eh, ndapedza. Two rounds every day. No money, no what. Just go, just ndisipo. Handizoziziya, handizoziya. Munhu hauzomugaidhi kunge zvinonzi anyanya kukosha aiwa. Anyanya kukosha kwandiri mari. Iye zvaanozoita ndisipo uko. But akabatwa imhosva yake. Imhosva yake. Imhosva inenge iri kwandiri. Anofa nenzara iye, anofa nenzara ndikakubata. Nochikafu. Ndingakuti eh. Because anofanira kuziva.